Kanzikana vakaenda kamukomana. Vakomana wabvodzoka wakabata jacket. Rine resemblance. Yekuti it's normal. Yeah. Ndo chandafambira manje. Yeah. Chine resemblance. Yeah. A coat of many colors. Udara. Wamaibisa we. Akuchina. Whose report shall we believe? Yeah. Akatora njere dziona wako. Report ikauya iri red. Ukatobelieve kuti akuchina. Akatora business rako. Ukatira kuda kurifamba so. Ukaona rakastika hapana kana chiri kubuda. It's just a jacket my dear. Chiri mukati hachitoreke. Akatora ministry yako. Akairadza kuti hauna chaunobudirira. It's just a jacket my dear. Chiri mukati kuendeswa kudestiny. Akatora mari yako ukagara uri mupoverty to an extent yekuti as we speak hauna kana mari momwe. It's just a coat. Chiri mukati kunosvikika. Akatora marriage dzevana vako. As we speak vana vako papatombogadzirwa rora. Mukwasha kanza akuya. Vakadzoka vachiti handichada. It's just a coat. Chiri mukati hachitoreke. Akatora business rako. Ndine vanhu vakabatirwa maproject amakatogadzira pasi mukafunga kuti zvakutonobuda ukatowana nefunding. But devil is a bastard liar. Akauya akabata kota yekuti hapasi sina chichabuda. He is no more. There is nothing that can live on him. Iyi nyaya iyi yakapera nechekudhara. Mwana wake waamarombe akavaitisa kupita arove mutoriro. Akaitisa kuti vana vako vanwe makrango. Akaitisa kuti mwana wako apinde mumadrugs. It's just a coat. It's just a quarter. Chiri mauri hachitoreke. It's just a quarter. Just wait for the season. We want to see the glory of God. Just wait for the season. When the Shekinah glory is going to shine. Just wait. You are taking us to our destiny. Yes, to our destiny. Wakatombodenzwa ku first interview. Ukadenzwa ku second interview. Zvikabva zvangonyarara. It's just a court my dear daughter. It's just a court. Hazvirevi kuti mabasa apera. It's just a court yekuti zvinzi hapana chichabuda. Ichocho chakanzi hachibude. Mudhara ndo chari kuti ndakauya kuzochipa upenyu. Kwete upenyu badzi but upenyu hwakazara mapfuma. Ichocho chine mweya ine nharo. Ichocho chemadzinza. Chekuti chinotaura kuti kumusha kwedu hakuitwe izvozvo. Chekuti chinotaura kuti kumusha kwedu hakudhiraivhwe. Kufamba netsoyoka at the moment. It's just a quarter. I'm going to my destiny. Yes, in Jesus' mighty name.